Sly Media TV, building bridges. Shandu kom Zimbabwe. Umunwe pesu. Shandu kom Zimbabwe. Shandu kom Zimbabwe. Shandu kom Zimbabwe. A new great Zimbabwe. Indukuko Zimbabwe. Indukuko Zimbabwe. Indukuko Zimbabwe. Asambeni sinovota. Chalibonani makabe Zulu emuhle. Linjani lonke. Asima mayelo mune naro man. Fara wakumisa esimunoti pane kakamisa ndo mugwagwa wenyu. Zviroremba woko. Ngati mire. Ngati mire. Ndokutendai, ndakukutendai, ndokutendai Midlands, ndokutendai vabva kunzvimbo dzakasiyana siyana wa MPs vauya kulonchi yedu. Nasi is a special day, 16 July 2023, the day of our Lord. Yavakatirongera kuti tironge nekuparura chirongwa. Umwe wangu yandanzwa kuti nhasi ari kuzaka kwandakasiya ndaroya, kwandakasiya ndacheta, mweya muchena ari kufamba ikoko, madhimoni haatenderwe. Our distinguished guests, esteemed and esteemed honorable members of parliament, change champions from various corners of our country, ministers of the word here present, vafundisi ndinokutendai. Nyika inofambiswa nevafundisi. Kwete zvatiri kuona zviri kuitika mazuva ano izvi, zvekuti venyika vanenge vakatakura rima ndo vakunoisa rima muchechi. Vechechi vakatakura chiedza vodzima chiedza vari muchechi. Tinoda kuti vatungamiriri venyika vapuwe chiedza nevatungamiriri vechechi. Tinokuremekedzai vafundisi vari pano, mabishops, tinokuremekedzai vematongerwo enyika, hamuna chokuita pamakereke. Don't turn our church congregations into rallies. Zvinotsamwisa Mwari, kokunamata ngakunamatwe. Pamsoro imatrade unionists ari pano, our councillors vabva kunzvimbo dzakasiyana siyana, youth and women groups here present, civil society, human rights defenders, our journalists, we welcome you here. Those who are uninvited but are here on account of their state duties, ma-CIOs ari pano. Ndo musha wenyu, ndo hurumende yenyu akuya itamba yese mujairirane. Nokutendai nokuya kubasa rakanaka kudai, kuno hatirovi munhu, kuno hatituki munhu. Kunwa kuitwe zvemhirizhonga kuno ndekwerunyararo. Ngatiroere ma-CIO edu nevamwe masoja ari mukati ari kuita basa. Kune
vezanu PF ari pano munozati panomira muturu wega wega pashayikwi mumvuri. Dhimoni rikangoona pamirwa nezvakanaka rinotevera. Twasisaiwo dhimoni rezanu riri pano tichirinyaradza nemuzita raJesu. Pane vakakosha vari munzvimbo dzakasiyana siyana vari pano. Parizoro ere maoko kuzozadzawo stadium zvakadai munoita sewo futi. Unoziya. Farao wakanga achifunga kuti wachigonaka. Rwendo rweExodus kawo. Farao unenge achiti asvika pagungwa dzvuku asingazive kuti pagungwa dzvuku ndo patiri kuyambuka sepavhu rakaoma. Mukoma wakanga watora iya yatsvuku wakandibatsira wakandipa yelo ndaapa uchi panonomborwa zvinonaka. Yakura kudarika zvanga yakaita. Munowira nazo ere izvo? Yelo yakura kudarika tsvuku ere? Zikunwe mudenga! Zikunwe mudenga! Bye bye Zanu PF, bye bye! Bye bye Nzara, bye bye! Bye bye Uori, bye bye! Bye bye Kuba, bye bye! Bye bye Kurowana, bye bye! Bye bye Mirishonga, bye bye! Nokutendai Midlands. Amunyadzisi taifana kunge takalonja kumaisendra. Ndokubvanzwa kuti ndaida kumaisendra zvikanzi mukomana akuda kupinda mubedroom mangu. Ndikati aiwa uzi ndakapinda kare ere. Uku kwako akuda kuuya kuzobatiza muchato. Ndamaisendra ndokwatabata zvokurevesa vana vembwa havasunuri musi umwe. Uko vasunura tavakusunura twese nyika yose. Zvikanzi musamubvumidza kupinda ikoko. Ndikati alright. Kana maramba izvozvi they've been stopping all our meetings. But you cannot stop an idea whose time has come. Unogona kudherera Chamisa uchiona muturu mudiki. Asi nzwisisa mukomo wangu kuti chandakatakura wari mandiri ndiye mukuru. Haumboti chero ukazama sei. Nguva yakwana haugoni kuimisa. Panyika musi wa 24 verenga chiringa zuva. Unenge wakukwekwe state avamo. Chero ukaramba ukaita sei nguva yemwari hairambi. Atakapinde. Izvi kwangosara kuzadzikisa ndandichitenderera. Nezuro ndandiri kusilovera. Vakati umunandi usifuna kuti ujaha ungene kangene pa. Ndandiri kumashangwe kugokwe. Vakati ngapinda hake mukomana chaneta nenyaya kuti cotton tinonzi per kg 35 cents. Yataiti nguva inclusive government $1. Bero taiwana $200. Ike zvino hatina mari ine musoro tasvika pakunyadziswa. Mukomana pinda utipe cotton itipe chirevo. Kwese nyika vanhu vari kutsigira. Ndandiri kuchilonga. Kuchiredzi. Chikombedzi. Vakanditi vachambisa pamunopinda toda kudzorerwa ivhu redu. Ndikati mukomana paanopinda hakuna munhu anobviswa pavhu rake raakabva. Lend to the people, entitled this to the people. Hatisi kuda kuti vanhu vagare vari nhapwa. Tikuona vanhu vachiri kuramba vachipinda. Kurava kuti vanhu zvadaira handiti. Zvirovere maoko tinokutendai Zimbabwe. Sei handida kupedza nguva tifambe kwakachena. Sei taungana pano. Iyi haisi inauguration. Inauguration iri kuuya. Ende ini tinoziva kuti hakuna chinokonesa. Nemhaka yekuti ari kuzotirwira ndiye muridzi wenyaya. Kana achinge achitinopinda iyeye chero munhu akaramba sei. Iyeye anozarura magedhe kana ati tipinde tinopinda chete. Iye watakatenda Jesu Kristu. Ndiye wandoda kuti munzwisise vamwe ndinowanza achichema Chamisa unowanza mavhesi. Ini ndiri kuuya ndakabata dombo. Goriati ndiri kumudonedza nedombo.
Gori andiri kukudonedza nedombo. Vamwe sei achidaro aiwa kana wakadanwa munhu mumwe unomatumirwa anoitwa. Ndakatumwa kubata basa chandinacho ndechekuti basa risina kuitwa navamugabe, risina kuitwa navatsvangirai, risina kuitwa navangomo. Ndonoripedzisa, ndapedza basa ndodzokerawo kukoko ndoti basa ndasiya ndapedza. Nyika ndakagadzira, ndakakanika nyika. Munowira nemukomana here? Wapinda here mukomana? Wapinda here mukomana? Wapinda here mukomana? Wonai pamira nyika yedu. Nyika yedu 43 years. Ukatenderera munyika unonzwa kunhuwa nhamo. Hakuna munhu asina homwe yakashanyirwa nenhamo. Hakuna munhu asina kumbofirwa nokuda kwenhamo yatinayo. Hakuna munhu asiri kuona kushayikwa kwemabasa. Wonai 5 million Zimbabweans ziri kudiaspora. Wonai madhibha ari kumhangara kuparara kwenyika. Wonai migwagwa ari kumhangara kuparara kwenyika. Wonai mahospitari ari kumhangara kuparara kwenyika. Asi mari hakusi kuti haina mari, nyika haina mari. Aiwa, inyaya yekuti nyika haina Mwari. Ruvengo rwakawandisa. Ike zvino ndinogara pamuromo weZANU-PF friend free. Chamisa. Chero mangwanani Chamisa. Ndaiteiko? Dai maigona kuti tinaise mvura, maigona kunaisa nokudana Mwari kwete kupopota na Chamisa. Indoda kutogadzira pamuromo weZANU-PF nedumbu reZANU-PF nyika inake. Idirwe shuga, tifambe zvakanaka. 43 years. Hatina mari yemunyika medu. Tirikushandisa mari dzekune dzimwe nyika. Zvinokurakidza kuti munyika hatina nyika iri kufamba 43 years. Muri kuona kuteta kunge nyika isina hurumende, kunge tiri nherera. Nenyaya yekuti hatina hurumende inomirira munhu wese. Pari zvino ndandichikuudzai kuti misangano yedu iri kubhanwa. Asi takati chero akabhana musangano haugoni kubhana mwoyo yevanhu. Chero kabhana musangano haugoni kubhana nguva yaMwari yakwana. Unogona kunyora nechaasikazi neyo paanenge abhana ipapo vanenge vachindiudza kuti tanzi tikunyorerei kuti hakuna mapurisa acho. Anenge vachindiudza masoja. Ndaike zvino munhu wese tabata hurumende yose, tabata nyika yose. Ende tiri kurova kwese kwese. Vanoiziva vhoti yavo. Donzo redu nderipi? Takatarisa kwatiri kuenda. Isu hatina nharo isu. Pana anofungidzira rekuti tinotadza kupinda pa 23. Asi kuti tipinde, tinopinda tichinge tichinzwisisa kuti tiri kupinzwa nani. Hatisi kupinzwa nekugona kwedu, tiri kupinzwa nesimba romwanakomana Jesu Kristu. I know some of you vanogona vasinganzwisisi, but understandai kuti kwatiri kuenda kuti tinotoda mutungamiri. Farao hagoni kubva asina ruoko rune simba. Ruoko rune simba nderwaniko? Ruoko rune simba nderwaniko? Ndorwatiri kupinda narwo irworwo. Ende ndoda kukumbira kuti munhu wese ngatizivei kuti tichapinda neshoko. Tinopinda nekunamata. Tinopinda nekuronga ma-communities. Kwese kwatiri kufamba, I'm impressed with the feedback yandiri kuwana. Ndandiri pane Mudziya. Vakanga vatakurwa remarori eZANU-PF. Vakapfeka matishe ndakubva pamusangano. Zvikanzi vachamisa tangotakurwa kuindawo. Iyi inonzi fukidziro. Purumango takainzwa. Kunze green, mukati yellow. Yakasvika here kwenyuko. Yakasvika here kwenyuko. Saka yes, tauya tiri kulonja this campaign. This campaign is not about political parties. This campaign is not about choosing a political party. This campaign is about the choice between life and death. This campaign yatiri kuya kuzolonja is about choosing between light and darkness. Tiri kuuya necampaign tichiti toda kusarudza hurumende yemunhu wese,
mutungamiriri wemunhu wese, upenyu hwemunhu wese, ikonomi yemunhu wese, ivhu remunhu wese, rugare rwemunhu wese, mari yomunhu wese, dzidzo yomunhu wese, basa remunhu wese, kurarama kwemunhu wese, rusununguko rwemunhu wese. Mamirira hurumende yemunhu wese, mamirira mutungamiri wemunhu wese. Zvino mutungamiri haapinda ari wega, anopinda neboka. Handi makaona takataura kuti kune ma-MP, kune makansela inova timu inofana kufamba nesu. Ma-MP ari munzvimbo, makansela ari munzvimbo. Toda kupukuta nyika yose, toda kuratidza kuti nyika yapendwa yelo. Kutanga neMidlands mungati pawe here yelo. Saka timu yedu tiri kufamba ne-message yekuti for everyone. Ngatitaure itese for everyone. Aiwa, ndoda kunzwa kumateresi for kureva kuti shoko redu tiri kuda kuuya nemutungamiri ari kubatanidza nyika. Pari zvino we are too divided as a nation. Ukaenda kumaTebeleland they are forgotten and forsaken. Ukaenda kumasvingo they are complaining that development is not coming and getting there. Ukaenda kumaNikaland they have their grievances. There is a national grievance across the whole country. Mashonaland West they are complaining. Ukaenda kwese vari kuti the national cake harisi kugovewa kumunhu wese. Saka tauya nenyaya kuti we have a leadership yatiri kuita usher in iri kuunza jobs, opportunities, freedom for material makaita ende vanhu vakuda kunotora nyika. Tiri kuuya kunotora ma-opportunities for ndatenda. Morari uyo ndaunzwa, tinokutendai. Tinotenda rugare nerutsigiro rwatinoda ndirworwu, tinokutendai. Thank you very much. Tataura tikati agenda yedu yatiri kufamba nayo. Thank you wakomana, thank you so much vasikana, thank you. Agenda yatiri kufamba nayo ndeyekuti we are launching a for everyone campaign. Newe zanu pia kuziva kuti newevo makore wakararama uchinyeberwa unzi pamberi pasingasvikwi. We are for everyone. Hatisi kuuya kuzotsanura nyika. Vamwe vanoti vakauya vakagara kuminda, muri kutora rwaminda. Kwete, musanyeberwa. Mukomana paanopinda ari kuuya kuzokupa title deed kuti pawakagara pasaiva netitle deed yekadhi remusangano. Unofana kuti pawakagara usabviswa, pawakagara unofana kuva nekodzero. Kwete zviri kuitwa kunana Chilonga, kwete zviri kuitwa kunana Dhinde, kwete zviri kuitwa kwaMutoko, kuti resource yamakapuwa naMwari inotorwa nevekunze. Ima hamuna chamunowana, munonzi land haisi yenyu, kwanzi reserve zvinoreva kuti reserved for others. Ike zvino nyika haisi kumwa kana mukaka. Makrimu yose ari kuenda kunze kwenyika, mashoronga ari kuenda kunze kwenyika. Mutuvi tipowo mutuvi, haachadi kuti pane mutuvi kwanzi ndewe next door. We want to correct that. Resources for everyone, land for everyone. Vanhu vawande ma opportunities ne dignity munyika mavo.
Munowirana here neagenda yo. Munowirana here neagenda yo. So kutanga mswana 24, 25. Mari zawo zachabuda nonga kunana 26 anenge abuda. Teta akugadzirira kuti pese pakaminama pagadzirwe. Nyaya land is an important point. Wese akabviswa paland anofana kudzorerwa. Totangira ipapo. Isu hatisi kuzoita zvokuti lithium kunana bigita minerals inotorwa ichinda ari raw materials. Muno hakuna anotora ivhu redu riri raw material. Beneficiation, value addition, create jobs, mafactory. Hausi kuzoenda nemabasa kunze kwenyika. Ika zvino mukatarisa nyika dzose dziri kuda lithium because dziri kuda lithium batteries nenyama electric cars. So hatigoni kuti tiendese our oil, hatigoni kuti tiendese our gold, hatigoni kuti tiendese our lithium. Look at the gold mafia. Makorokoza makanzi muchabviswa na Chamisa. No, ndiri kuuya kuzotsveta dignity to artisanal miners because ndiri munochera ivhu rakakosha. Kwete zokuti unenge uchinzi une kadhi remusangano ere wabhadhara chegumi kumusangano ere. Hakuna zvokubhadhara chegumi kumusangano. Makabhadhara chegumi kuna Mwari mukatsvetwa munyika ine upfumi. That is enough. We don't want partisan politics dzinokanganisa nyaya yemaresources yedu. Shanduko muZimbabwe. Shanduko muZimbabwe. Shanduko muZimbabwe. Shanduko muZimbabwe. Ndinokumbira kuti patinodzokera tonoudza vanhu vose kuti shoko rataurwa rokuti tiri kuda a government for everyone. Tiri kuda a new great Zimbabwe for everyone. Tiri kuda more opportunities for everyone. Tiri kuda dignity for everyone. Atichadi nyika inonyadzisa. Ike zvinozi mukaenda muregion munhu wese anoticha chiseko chenyika yetu ukatarisa tine 60 minerals plus. But if you look at it, Botswana ine 1 diamond. But because leadership yavo yakangura musoro, unoona neupfumi kuti kunobva hwanaka. Muchaona kuti pamude masarudza mutungamiriri ane musoro panoitawo zvine musoro. Mukasarudza mutungamiriri akadhanganyika, nyika inodhanganyika. Chero kavaloya anogona sei unodhanganyiswa. Chero kavagweta rakangwara sei unodhanganyiswa. Uri accountant unodhanganyiswa. Uri murimi unodhanganyiswa. Nokuti hurumende can disorganize even organized people. That is what we must correct in this country. Nyaya good governance. Vamwe vari kuti ako policy yenyu yakamira sei. Takati haiwa iyi launch yecampaign. Policy tiri kuuya nayo mazuva ari kuteera. We are going to launch the new Great Zimbabwe Blueprint. Iroro ndori chakuudzai kuti tinoita zvakati, tinoita zvakati, tinoita zvakati. Tine wasisi wemaprograms. Ende tichagadzira kuti zvinhu zvifambe. Aiwa, hatisi kuda noise up. Aiwa, aiwa, aiwa. Aiwa, komana security. Gadzirisa ipapo. Shanduko muZimbabwe, shanduko! Shanduko muZimbabwe! Shanduko muZimbabwe! Tinozviziva kuti kuna amwari vada kukanganisa ngatitei peace there. Ngative nerunyararo ipapa pakawandwa munoziva panoita maproblems. Tauya panozve apart from chirongwa chakataura for everyone launch. Tauya nenyaya yekuti timu yatiri kufamba nayo yakaita sei. Tiri kufamba netimu yakasimba. Timu yatiri kufamba nayo ndeyekuti ma-MP edu, makansela edu atakasarudza tinokumbirawo kuti muwavhotere. Endai munotarisa pane masiyi mangani? Pane masiyi mangani? Pane masiyi mangani? Zvinozano yabweza kubulawayo kwevatya kwese kuna naharare vatya. Makaona here zvavakaita. Vakaenda ndokubva vanotora chimwe chiboka chinonzi fazi. Fazi inorun forever foolish in Zimbabwe.
vaenda ikoko vari kushanda naMnangagwa zvavaita manje vakaenda kunoisa double candidates achinyeba kuti triple C havasi vanhu vedu vanhu ava vakacheta chavari kuzviitira vanozvati havawine kuBulawayo havawine kuHarare saka vari kunoisa double candidates kuti vhoti yenyu irasike tadivhaidha vhoti imwe ichienda kwenjenda wezano wakabhununa opinda ndozvavakaronga asi tiri kuenda takaenda kunozama kunorwisa nyaya kumakosi chero akaramba kwese kwakaitwa double candidates makaswa tiri kuya kuzokuudzai kuti iyi makaswa akasarudzwa ndeuyu anodikwa nemusangano saka tichabudisa gwaro rinokuudzai our candidates atya mukoma wangu angotanga achiti ngauye ari kutya maelection ike zvino ari kutya election zokuti be chero pandafamba hadi kuzwa ndafamba akangona ndapfeka scarf otopfekawo akazva ndapinda musupermarket otopindawo akazva ndabata mwana akazobata mumwe mwana akachema izvezvi ndikangonda kuenda Bhuruwa unomuona atova ikoko inyaya yokuti anoziva kuti hakuna kwaanoenda gore rino zvatakamita 2018 zvishoma ngatipukute mukoma wedu nemajini ewhite margin muri kunovhota here muri kunovhota here toda kunopedzerana naye ndakanzwa tsitsi musi unoyi ndoona umwe wakanga abuda paSouth Africa waakadzingirira mukomana anga afunga kuti gandizamewo laki rangu akumurambidza aiwa manhu ngavauye makwikwi ini ndachida vauye vakabatana kuti kana tichivadhemeja todhemeja vakabatana unoti ndingasandakirwa kundaita makastoma maviri vaMugabe vakandisira makastoma ndinotenda vaMugabe Mnangagwa is a customer nevese vanomira vari pazanu makastoma angu uyai tipedzerane ikona kuramba uchavhotera zani yeMugabe muridzi wenyaya wakataura kuti no hatichavhoteri ipapo munhu wese ngaaende pamukomana haana kudaro here Mugabe iwe ndionoti pamberi ndofira muzani unoda kufira muzani unei chibhakira hachina simba ichi chibhakira hachina sadza ichi chibhakira hachina chikafu ichi chibhakira hachina mabasa ichi uya pachigunwe chakatekenya gidi renyika uya pachigunwe chinonombora huchi uya pachigunwe chinotendeka panonaka uya pachigunwe payelo uya pachigunwe ndo pane simba lemidhilenzi varamba kuzokera ichipita nyika yeuranda imi vedu vetaramba kuzokera ichipita nyika yeuranda kana nesuwo saka ma-MP edu thank you Wakoma thank you Waskan ma-MP edu hero basi vana vasikuda ma-MP who are wage focused vasikuda ma-MP ari kuenda kuparliament kunotsvaga salary vanoda ma-MP asiri kunomirira matumbu avo asi vari kunomirira ma-communities and constituencies ndinokumbira kuti patinopinda muhurumende one of the first changes dzatoda kucheta ndezekuti constituents necommunity neward vane right of recall yakansela kana MP aita mavato zvekuti munhu anoenda kuparliament kana kumbokosora 5 years kana kumbotaura kuti kana kumboti vachinomboti ndambobatwa nemunhikwi ndiri muparliament si vamwe hamudzoki kuma-constituencies mama missing persons instead of member of parliament is missing person haumoni zvese izvozvo ndinokumbirisa kuti kana maona munhu akadaro kurumidzai kutiudza tibvise nokuti kana chiti citizens first
citizens focus. Atidi ba MP anobuda muwanu. MP vakuwanu gara muwanu taura nevanu. Zaditira zezanu PF. Inoita kunge Christmas inouya kamwe chete pagore. Pamwe haitodzoki same Zimbabwe. After 2 years. So we want a team. Ili kuenda kunosumudza nyika. Isu ndakazwa vamwe achichema. Takaona kuti ya MDC. Ya atichaite MDC. Tisu triple C. Zvenyu zvokuda kutarisa Ijipita takabvako. Kana uchida MDC enda kunana Monzora. Vanayo pati yavo vari kutambura naye varemera. Vakatora bhachi raMkoba tsvangirai vachiti vanoripfeka. Asingazi tiratsvangirai rinopisa. Ike nondapfeka roMkoba nareyero. Miraone mapindiro atinoita. Handichina hanzu yekare ndava netsva. Handichina hanzu yekare ndava netsva. Handichina hanzu yekare ndava netsva. Kukawa jeri yeuri yambudza. Waifunga kuti waita utsinyezo wandipa speed. Ikatoti akumberi. Hatigone hatichabatikisa hatidyike. Hatikundike. Uya hauzogoni kuti dondedzera pasi hatirigike. Zvawakaita 2018 uroyi ukandiroya kamwe chete. Aiwa imhosva yako. Asi ukandiroya kaviri imhosva yangu. Nokuti ndatadza sei kubata uroyi hwako. Gore rino takatarisana Mkoba Mnangagwa. Handisi kuzobvuma. Zvechitsotsi handisi kuzobvuma. We will not accept nonsense. Handisi kuzobvuma izvozvo. Munowirana nere hapa Zimbabwe. Munowirana nere Zimbabwe. Munowirana nere hapa. Munowirana nere. Toda kuona kuti iwe kana wada kuita zvokubira unoipona senyai nokuti takakurongerawo gore rino nokuti kukanya urangana. Hakuna unogerwa asipo. Rwendo rwuno ndoda kuona kuti unondigera sei. Iwe ndinogera, iwe ukandigera ndokugera, iwe ukandigera togera. Vamwe vanotaura kuti aiwa hamusi kuzobudirira. Ungaita munhu wepfuti. Aiwa pfuti inoita kuti muve nerunyararo munyika. Ari masoja edu. Matongerwo enyika tinoenda kumakondesi edu. Masoja anoremekedza zvabuda kubva kupi? Zvabuda kubva kupi? Zvabuda kubva kupi? In any event that ndikati izvi ndezvedenga izvi. Rwendo rwuno hazvikoni. Chero akaita sei rwendo rwuno hazvidi. Saka veduwe manzwa nyaya ndakumbira ndatinovhotera timu yedu handiti. Ende ndinokumbira kuti vhotere makanzela. We want kupukuta makanzela ese 34 urban councils. But kumarural tine 58 rural district councils. Munotipa here ikoko muchivhotera kanzela we CCC. Vamwe vabvunza kuti alright, kotapinda, what is the dream? Muda kuendesa nyika kupi? Chokutanga nyika toda kudila necorruption. Mukaona every year we lose 2 billion ku corruption. Ndaicalculate netimu yangu ya economics. Chamisa kubiwa ikoko tichipa maticha $500. We'll be able to use 1.8 billion kubhadhara maticha gore rega. Takubhadhara mari maticha mari yema-US. So chokutanga chatiri kuita isu hatisi kuzopinda muhurumende toti tiri RTGS. Patinongopinda RTGS tombosendeka. Toshandisa basket of currencies. Tora muhomwe munhu otambira mari inotaura mari nemvuri. Kusvika tagadzira nyika yedu tomboshandisa dzekune dzimwe nyika. Munowira nazvo here izvo? Munowira nazvo here izvo? Saka ndinotenda kuti munonzwisisa program yedu which we are going to launch. Yatiri kuunza about education, about health. Toona program yedu tiendese munyika mberi zvinhu zvedu zvifambe. Ndakaona mukoma wangu aitaura musi unoyu kuti vanhu munondivhotera nemwoyo wezokwadi. Apa aidresa half mayellow.
inde itoziva zvakuti apa ukadresa hafu vanhu vedu kwati munondivhotera izvikanzi tokuvhotera kanzi aiwa ndichanamata kuti mugware ndikati ya mukoma ari kudzidzisa kuti vanhu ava vari kumurongera dande mutande riri kuuya muri kumurongera re 23 August ma ndinomuziva mukoma wangu mhirizhonga anoida zvisingambobviri ndakanzwa kuti kune dzimwe nzvimbo vakutanga kuvhundusira vanhu vachiti mukavhotera pakati mukavhotera pakati ndakataura ndikati aiwa itai muchinyararire musanetsana nevanhu vezanu dhimoni rinonetsa ukaita hondo nedhimoni rokuisira mvura siya dhimoni rakadaro asingatizive musi wacho kuti nhumbu iri kunotsikwa musi wa 23 August muri kunotsikisa here kuti nyika ibate nhumbu paite kamwana saka yes violence vangauya nayo but zivai kuti pese pavanotituka pese zvavanoita ZBC they've almost banned us but hatina basa nokubhanwa paZBC nokuti ZBC yedu mwoyo yevanhu isu takazara mumwoyo menyu handiti tirimo here saka chero vakati nyima ZBC vakati nyima zvose chatinoziva ndechekuti isu tiri kuenda kunopukuta maelections aya tiri kunowina tiri kunokunda zvine mutsindo tinokutendai vana veZimbabwe nesupport yamunayo we are proud of you may God bless you nokuti muri kutitsigira zvine mutsindo zvinovere maoko nawo pane nyaya iri kutaurwa yekuti ma-international observers achamira sei zvichafamba sei isusu tichameka sure kuti polling agent umwe noumwe anenge ari panzvimbo we have 12,000 polling stations toda kuti mapolling agents anga ari panzvimbo hatidi vanodhakwa hatidi vanotengeka ndakanzwa kuti fazi iri kutenderera ichitenga vanhu uko tiruda vanhu vanomira nenzvimbo kuitira zvinhu zvedu zvifambe zvakanaka handizvo here saka ndinokutendai panyaya iyoyo sekutaura kwandaita maprogramu edu ari kuuya urongwa hwedu uri kuuya zvatanga dzokerai kwagutu dzokerai kucholocho dzokerai kungai munovaudza kuti zvavhurwa taakunopedzisa basa musi wa 23 munhu wese for everyone munhu wese wanai izvozvi tine hama dzedu ana Job Scala haana kutongwa zvakanaka anonzwa ari mujere for 1 year no kupuwa bail toda kuti nyaya igadzirwe one thing yatinoda chingopedza kunzwa marizauti avhurwa ndisati ndashamba muromo Job Scala buda mujere ngarubvume buda mujere nokuti ndo chinhu chokutanga chakatikoshera hatingaiti nyika inoita mapolitical prisoners kuuraya nyika kudzorera nyika kumashure handizvo here ngatibudei tobuda muno todzokera kumisha tonoorganiza musangano tiri kuuya kunzvimbo dzakasiyana siyana ivo vachifamba neherikopta indofamba neherikopta dzepasi ndiri kusvika kumaruzevha nokuti ndokwatakaisa simba redu rose toda kukambena more kumaruzevha than kumaurban we are putting more embassies kumaruzevha makatimirira here ukoko so ndinokutendai nekuramba makamira nesu nokutsigira musangano zvine simba. Let's go and win. Let's go and win. Let's go and win. Win big for everyone. Winning for everyone. Those atanga tichitaura pano tati takuda kunowina for everyone. Munhu wese pari kudzokera we want to win for everyone. Toda kuwinira munhu wose kuitira kuti nyika yedu ive nerunyararo ive nerugare ive nekubudirira shanduko iwanikwe munyika yeZimbabwe. I want to thank you Midlands, I want to thank you Zimbabweans, I want to thank you all for the love. Let's continue organizing, let's continue putting everything in our Father so that we are able to walk and win. God is in it. As I always say, the citizens, we are in it. May God bless you. Mofamba zakanaka, basarono famba, mimanzi yedu mainzwa, program yedu mainzwa, toronga zunu zedu zofamba. May God bless you. Thank you very much. Thank you, Midlands. Thank you. We thank you for coming here. Harare, we thank you, Chitunguiza. We thank you. God bless you. Thank you.
very much for the discipline. Pauli papo mirako, my MP edu uya kuno. Uya enyu my MP edu uya ese, chine my MP 210 aripan. We are so happy that chine my MP, a new crop of members of parliament. Asimirai pamuri pamrat muawone, mauye kuno mchona my MP edu, chine my MP amakasaruza. Imi, tinozizia kuti zvinhu zvedu zvinofamba zvakanaka. Ngatirore maoko edu ma-MP edu 210 ari pano ma-MP edu. Ma-MP edu I would have wanted ma-MP edu akawandaka. Munoda kuwaona kuno here. Ora nichakumbira ma-MP province by province. Kuti vauye kuno kuti vachisadonha chinhu chedu chine chingadonha charemerwa handizve. Nichakumbira kutanga ma-MP ekuMashonaland East. Kunana uzumba maramba pfungwe vauye pano. Takaroa ma-MP edu ese koko Mash East. Mira hako pauri ipapo utionere ma-MP edu. Tichigadzirira ipapa ndinokumbira kuti Bulawayo mogadzirira kuya padhuze ya. Ma-MP edu muri kuaona here Mash East. Ndichakumbira vekuzumba maramba pfungwe vakonono kuti vaite slogan. Shanduko mZimbabwe. Shanduko mZimbabwe. Shanduko mZimbabwe. Ini ndaitwa Cosmas Konono ndakamirira CCC kuzumba. Tinotenda vamwe vese muri kuona, vamwe ndokwana Seke, vamwe ndokunana Murehwa, vamwe ndokunana Mutoko wepamutoko ari pano uyu. Shanduko mZimbabwe. Shanduko mZimbabwe. Shanduko mZimbabwe. 2023. 2023. 2023. Pachitoko tinoti ngaaporike hake murumbwanayo. Nongoona nebhachi racho ndere kumutoko. Tinotenda maita basa mashisi. Nokumbira Bulawayo quick. Vanhu vedu vaka kuti vafambewo havo kwakachena, hatidi kuti paite ma-problems, and may God bless you. Toda kuzopuwa munamato, mirai pamuri ipapo mupuwe munamato, mukafamba musina nyasha, tinoita matambudziko. Bulawayo womuhle, Bulawayo, katikurumizei. Ndinokumbirawo kuti kana zvichigoneka Manicaland mobva mauya chop. Bulawayo, Matangu. Honorable Prince Dube Makaza, ndichapa mfana wechidiki ari kunetsana Mutuli mwoyo uyu. Ndiye vandichakumbira kuti akwazise on behalf. Unomugona here Mutuli iwe? Sly Media TV, building bridges.